Makadiva na baba na mai vakomana nevasikana tinokugamuchirai pachannel inoi. Ndiri kufara kukuonai tichange tichibika tese zvekare. Nachingofunga kuti ndazonyanyawo nemarecipe edu ekuZimbabwe, ndazonyanyawo kungobika zvechiboy ndati nhasi ndimbokubikiraiwo zvechirungu timboratidzana kuti tinogonawo marecipe akasiyana siyana kwete ekumusha chete. Saka nhasi tichange tichibika anonzi sweet chili chicken wings nema rosemary chat potatoes as well as oven baked asparagus. Very simple. Handi munoziva kuti vhale iri pakona, Valentine's Day yakutouya yakutosvika. So ndati regai timbobikawo tunhu tunongonakawo zvaunogona kuzobikirawo mumwe wako pavhale. Ngatisangofungai kuti tinofanira kungoenda kumarestaurant chete. Restaurant ngaito exista tiri pamba tichibika chikafu chinonaka, right? So nditori nemawings angu pano, anonzi chima papiro ehuku. So tichange tichibika tese tichiratidzana tinobika chikafu chinonaka sei, and I hope muchafarira video inoi. Be sure to like, comment, share nekusubscribe to channel yaLearn Shona kuti murambe muchiona mamwe mavideos akadai, murambe muchitiudza zvamunoda kuona kubva kwatiri. Saka ngatitange kubika, ngatisawaste nguva, tibike chikafu chedu tinakidzwe tidye. Saka muri kungoonawo kamega kuti chicken yedu yakachena, ndaisuka tanyatso kuicleana zvakanaka. So zvatinenge tichida kuita manje soka tiri kuda kubvisa, tiri kuda kuseparate chicken wings edu from drums to flats, tobvisa aya tips aya emapapiro edu aya. Saka tichacheka apa tocheka neapa, so anenge aseparatwa kuita drums flats, and then aya tips utu tumuswe utu tichaisa paside and tichazoashandisa in the future kugadzira chicken stock. Tiri kuda kuwaseparata sezvandambotaura from drums flats. So ndo mapiece atinenge tichishanda nawo aya drums flats. Kana uchida unogona kumarinate wings ako in a separate bowl, but kuti tisa waste madish akawanda ndinongomarinate wings angu mandinenge ndichivabikira. So unoda kungotora wings ako right now, hazvina basa kuti unowaisawo neorder yakaita sei, nekuti tiri kuda kutozowa marinate towa mixa futi imomo. Ndangotora baking dish yeglass ndo matinenge tichibikira wings edu nekuti tichawabika muoven. Now wings anogona kubikwa zvangosiyana-siyanawo. Unogona kuwaisa muair fryer, mazuva ano nema air fryer, kana unogona kuwaisa muoven. Saka indichaita zvomuoven. Saka pakumarinate wings edu hatisi kuda kushandisa spice akawanda nekuti tichazoisa sauce pamusoro wings acho. So takaisa spice akawanda zvinozogona kuita too salty, kana flavors acho anogona kungozoita overwhelming. Ukuda kutomarinate zviri as minimal as possible kuti wakatongoisa salt nepepper, that will be enough, because flavor yedu chaiyo ichabva kusauce yatichazoisa pamusoro. Asi inini ndichangoshandisa barbecue spice iyi yandinayo yandakablesswa nasisi vangu. Inomarinate nyama zvakanaka, inongoita kuti nyama ingoita senge yakabraiwa. So saka ndangoonawo kuti barbecue spice inoshanda zvakanaka pane nyama. Saka barbecue spice iyi manje ine salt yakawanda, zvokutoti paunoishandisa autozombowedzeri salt, just flavors acho akadai are enough. Ndinozofarira hangu kuwedzera paprika
kuti angotsvukirirawo ave nekala. Ndinofarira black pepper hangu. Unoona ndichibika nyama ndisinaisa black pepper. Just for ka extra kick. Now takuisa oil yedu, and then to marinate my wings edu. Musatye kusvibisa maoko aya ngaashande. Yeah, saka tapedza kuarrange my wings edu zvakanaka. Tichawasiya maybe just for 30 minutes to 1 hour kuti amarinate ma flavors acho anyatsopinda muchicken. Kana tapedza kudaro tichawaisa mu oven. Saka tichawabika at 190 degrees Celsius mu oven on the baking setting. Indonofarira kubika on the baking setting, the fan setting. And tichawa baker for 40 minutes, a total of 40 minutes, 20 minutes on one side, and then towa tena over to another 20 minutes at 190 degrees Celsius. But in the last 10 minutes or in the last 5 minutes, tichapowa sauce yedu pamsoro shonyasopedzisa mu oven. Saka ma wings edu achimbo marinata, isusu takuda mbosuka ma vegetables edu. Saka tichange tichishandisa ma potatoes nema asparagus, andakatenga aya kunyasoratidzika kuti akanaka, green and healthy and delicious. Ndikuda futi kusuka ma potato edu. Nandakambowasuka hangu, but takungowapa a bit of a rinse. These are the potatoes we're using. You ukuda ushandisa ma small potatoes, ma whitewashed potatoes. Aninga ne skin yakanaka o nekuti hatisi kuwapila, tikungowacheka sezva ari. Ma potatoes aninga kanaka kaita golden brown kudai so. Ndo atiri kuda ushandisa pazuva ranhasi. Asina kukurisa, angori the right size. Ma asparagus edu kazvaakaita muchangonawo mega kuti anoita thick kuside kuno. Saka usually ipapapa hapabikiki zvakanaka most of the time. Munozviona mega pakuzotsenga pakudya paya panenge pari tough, hapanyasokubikika zvakanaka. Saka zvinotoitwa nevanhu vakawanda is vanongopabvisa paendi papapa. So for kumarinata asparagus yedu tichangoita the usual black pepper. Just going to put a little bit of salt. Another way yekuabika anostimika futi kana uchida wa steamer, anostimika kana uchida wa frya mu pan with a bit of garlic. Zvinoita chero papapa unotogona kutoisa garlic, asi because tiri kubika chikafu chine flavor yakawanda ndangona unge zvinongodawo kuzovawo ne something chiri a bit neutral. Aya anongopinda mu oven. Ndofunga 10 to 15 minutes chaidzo. 10 to 15 minutes more oven, not on a very high heat. I think 175. You could either grill them if you wanted on the grill setting or on the baking setting, 170 to 180 degrees for just about 10 to 15 minutes anenge atoita. Now takuda kucheka ma potatoes edu. So ma potatoes aya skin yacho yakatonaka murikuona kuti togona kutosiya skin yacho. For vaya vanenge vari a little bit paranoid, vaya vanoti ndinofanira kutovhisa skin pama potatoes, ndinoda zvekupila ma potatoes, go ahead. I also used to be like that, nandakangodaro futi, asi recipe iyi zvinotoita kuti inake
iskin. So unogona kuti wasiya akakura kudai so nekuti tagara tiri kutoshandisa mapotato madiki, or unogona wakata into quarters. So inini ndo zvandiri kuita, ndikungocheka ka4 ndatopedza so. Saka for potatoes edu tichangowaisa mu baking dish yedu zvakanaka so. Right, looking very good, very nice. Tichaisa tu paprika, salt, black pepper. Nasi ndadecida kuti ndichashandisa dried rosemary. Either way, it will still come out beautifully. Fresh rosemary obviously inenge a stronger flavor, but in nasi ndangodecida kushandisa dried rosemary. You can also use fresh garlic, or be like me, woshandisa garlic powder. But of course, to get the best flavors out of this, the best thing to do would be to use fresh ingredients. But when it comes to cooking, nandidi zvokuisa vanhu pressure munoziva. Chingoshandisa izvozvo zvauinazvo mumba mako. Kana une garlic powder, usina fresh garlic, shandisa garlic powder. Ndinayo hangu garlic, but ndangoinzwirawo simbe. Garlic inoboa ucheka komana. So mapotato edu futi tichawabika for about 30 minutes on the baking setting, on the fan setting, in the oven, just for about 30 minutes, 15 minutes on each side. Akambobika 15 minutes, towaburitsa, toflipa, towadzosera another 15 minutes. Takuda kutena over to the next side. Now it's time to make sweet chili sauce yedu. Changotanga nekungoisa a teaspoon of butter. Tichaisiya kuti imelte imomo. Sweet chili yandinenge ndishandisa nasi nde Trident original sweet chili, 1 cup sweet chili. Chaisa just about a teaspoon of white vinegar, just a little bit of honey. Chaisa oyster sauce yedu. Now tichango mixa sauce yedu kana zvatodai so zvatoita so. Togona ngo mixa the sauce into the chicken. Takungodzorera ma wings edu for ma minutes mashoma. Right, saka for chikafu chedu nasi tichange tichidya on this wooden board. You know, tikutoitawo zvekuma restaurant. Ndakuudzai ndikutokupai ma tips for Vale. Mapotato edu azoita manje. Aiwa, hapana kana ma excuse. Valentine's 2025 vana vana excuse. Nekuti apa ndatokupai ma secrets akatowandisisa. Imi chikafu chedu ichi. Chikafu chedu. Looking very good, very nice. Imi. Wow. What are you going to do? Woo! Ivy. Oh, nice. Takati my wings. Toti my potatoes. Toti asparagus. Chidipa musosi yedu. Takati sosi yedu iri apa. Toti neka potato. Asparagus.
ndinotenda nekubika kwamaita neni, chikafu ichi chiri kunaka. Chikafu chiri kunaka. Ndanakidzwa. I had a good time. Ndinotenda kuti imimiwo futi mave ne a good time and pane zvakawanda zvamadzidza. Ndichakuonai muvidhiyo ichatevera. Bye bye.